Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura inini nemhuri yangu tigere kuno kuSouth Africa ende zvekuti ndichakwanisa kuzodzokerawo kumusha inini handioni zvakaitika mukoma. It was all about competition. Munoona kana paya vanhu vachiuploada mapictures avo ezvishandwa pamasocial media, sometimes munenge muchitopawo vamwe vanhu iya yavanoti an unnecessary pressure. Ndo zvakaitika kwandiri. Ndainge ndiine this other friend of mine, so ndakazoti ndamutsvaka friend uyu ndokubva ndazofind out kuti iye ainge tova munhu ainge ava kushanda at this other airport muno muSouth Africa. Saka ndakati ndaona kuti zveshuwa munhu uyu atova nezvishandwa zvake kwese anoenda kuna naUK, you name it. Ndakabva ndarwadziwa ndikabatikana panguva yacho zvinhu izvi pazvakaitika. Ndainge ndichitongoshandawo kumakitchen apa baba vekwangu chinozivikanwa hapatomborina munhu wekutiwo earlier on in our life patakauya muno mujoni vakambosangana nemikana because pabasa apo pavainge vachishanda murungu wacho ainge achida kuvadzidzisawo mushando wemaoko, but baba vekwangu he was much more interested with his pay. The salary that he was getting at that time, the salary was quite okay. Saka baba vekwangu vaiti vamwe vavo pavainge vachienda kubasa pama weekends but vasingabhadharwi, ivo baba vekwangu vaiona kuti it was far much better kuti vange vachingoswera vakatarisana nemhuri yavo. Zvino vamwe vavo avo vavainge vashandidzana navo murungu paakazoona kuti everyone now ainge ava neexperience because kubasa ikoko vaita zvekugadzira aya mazikatapila, then murungu akabva azotanga kuvaisa mumamines akasiyana siyana. Izvi ndo zvakabva zvazondirwadza because ndainge ndakatarisa kudai so mukoma vamwe vainge vachishanda nemurume wangu vachisimudzwa nemurungu vachibviswa muhuruva vakatotanga kutodyawo nemadzimambo because tigereko kulocation ikoko one by one munhu aiti akaenda akanotanga kushanda mumaini paanodzoka unotoona kutoti munhu uyu ava munhu anotoonekwa. Wangu murume paakazoda kuzotanga kuzopembenuka kuzovhura ziso it was already too late. Murungu kambani ndokubva ati ainge ava kuda kusiyira kambani iyi iri mumaoko evana vake. Wangu murume sezvo painge pasina chainge chichizivikanwa iye ainge angoriwo interested nekuti ainge achingotsvaira nekungorongedza matools kumaworkshop ndokubva azomiswa basa. Vakabva vati vainge vachida vanhu vainge vaine experience. Akamboramba achingoshanda zvake as a casual worker kuzodzamara murume ndokubva azotodzingwa basa. Murume akati adzingwa basa kudaro life became so hard. Inini ndini ndainge ndava kutomusapota nemari dzangu dzekumakitchen ikoko. Life yainge yava hard ende munongozivawo kuti munhukadzi kana ava iye anenge ari panyanga anenge ava kusada kuti ange achikontrolewa nemurume wake. So kumakitchen ikoko ndakabva ndazosanganawo nevamwe baba avo vainge vauya pamba pemurungu uyo wandainge ndichishandira ndokubva vazondipfimba. Vakati vandipfimba mukoma ndainge ndisina kana kumbogarawo ndakanzwawo umwe munhurume kunze kwemurume wangu. Ndakabva ndangoti let me try mukoma, ndipo pandakazototangawo kutodzidzira kuti chii chinonzi chihure. Ndakabva ndagraduata very fast because baba ava vakandipa rimwe heartbreak rekuti kana nanhasi ndinogara ndichiridza tsamwa pose pandinofunga nezvavo. Vakabva vandidhumanisa mukoma ende ndakarwadziwa zvisingaiti. So for me to heal, kuti ndinge ndichipora maronda awo andainge ndakapiwa navo baba ava, ndakabva ndazotsvaka imwe boyfriend. Mukunotsvaka boyfriend I then saw kuti ndainge ndiri munhu wekuti the same thing that had happened previously in my previous relationship ndo zvainge zvava kungoramba zvichingoitika kwandiri, ndichita sekunge munhu ane munyama. Apa mumba achinzwai murume aiti kana akandibata
ndaimutuka zvekuti kana iye ega aishaya kuti what has he done wrong, aitosvika pakutora kana tambo achiti anoda kuzvisungirira because ndinenge ndamunyima bonde. Murume ndakasvika pakumunyima bonde kusvika ndanzwa kuti panapa zvava kunyadzisa, because akati audza hama dzake vanatete vakabva vandibvunza kuti nhai muroora, zviriko here zvekuti munhu unonyima murume wako bonde kwe5 months, iwewe kana uchimunyima bonde, saka ari kukupedza nyota yacho ambori aniko? Ipapo ndipo pandainge ndava kungotiwo pano nepapo ndongomupawo, but ndaimupa zvezve zverafu zvekuti aiti kana akanyanyisa kupedza nguva ari pamusoro ndobva ndamupopotera, ndobva ndamutuka. Aizotoita zvekutoita chimhandara maoko, ende ndainge ndisina kana basa nazvo because ndainge ndava nemunhu wangu wandainge ndichida, but bad luck yaingoramba ichingonditevera mukoma. Ndakati ndaona kuti apa munhu wangu uyu wandainge ndapa mwoyo wangu wose, iye painge paine makuhwa andainge ndakanzwa ekuti ainge aine kamwe kamusikana kake kaainge achidanana nako. Mukoma ndakabva ndati uyu ndiye wandinofambira chete, kana ndichinzi ndichauraya munhu, uyu ndiye munhu wandichauraya. Mukunofamba mukoma, n'anga dzemuSouth Africa hadzina kana tsitsi. Iwewe zvaunenge wataura izvozvo, zvaunenge uchiti ndo zvaunoda kuti zvinge zvichiitwa, ivo havambokubvunzi ruviri, vanobva vatongoita izvozvo zvacho zvaunenge wati uri kuda kuti zvinge zvichiitwa. Mukoma ndakangosvikira vamwe gogo ava ndakasangana navo mutauni vachitengesa maherbs avo, ndikabva ndavaudza ndikati, gogo, inini ndine munhu wangu wandiri kudanana naye, manje munhu wangu uyu ava neumwe musikana wake waari kudanana naye, manje handisi kuda kutorerwa munhu wangu. Gogo vaya vakabva vati painge pasitomborina kana problem at all. Mukoma ndakabva ndapiwa imwe fruit yainge yakaita kunge uyu, but icho chainge chiri chedark grey, chakaita mazimvere. Ndikabva ndanzi chinhu ichi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunochichengeta mumba mangu. Ndichinochichengeta mumba mangu chaisafanira kuti chinge chichizoonekwa neumwe munhu. Apa gogo ava ndainge ndisina kuvaudza kachokwadi kuti ndainge ndiine murume, ndaida kubatsirwa very fast. Gogo vaya vakabva vazondipa chinhu chiya, ndikabva ndazochitora ndikaenda nacho kumba. Ndakabva ndachiviga panzvimbo pekuti ndega semunhukadzi ndainge ndichitoziva kuti apa kunyangwe zvikanzi zvadii murume haafi akasangana nacho. So one day mukoma ndakazoti ndabva kubasa ndokubva ndaona murume wangu akandimirira, ainge akatomira panze. Ati ndamuona akandimirira panze achirakidza kuti ainge akatsamwa, ndakangomupfumbura mukoma ndichitomuridzira tsamwa, ndokubva azonditevera mumba. Ndakati ndichinopinda mumba ndikatoti panapa kuti ndisabvunzwa zvakawandisisa ndinofanira kuti nditotanga kutopopota. Ndakapopota mukoma nashe, iye akandibvunza kuti chinhu ichi ndechei, ndikabva ndati ndechekuchengetedza marriage yangu. Akabva ati, ko unogochengeta marriage yako, uri kufungidzira kuti kasi ndicharoora umwe mukadzi? Ndikabva ndatotora advantage ndikati ndakarota mava nebarika imi, saka handisi kuda kuti munge muchizoita barika because ndinokudai. Munhu akabva afara paya, ndokubva tatohagana paya tikaita bonde redu, but inini rainge ringori bonde rekuti ndinge ndichingomuvhara-vhara. Ndakabva ndazotora chinhu chiya ndikazodzokera kuna gogo vaya. Ndakati ndadzokera kuna gogo vaya, chinhu chiya ndainge ndakachiisa muhandbag mangu. Ndakati ndichinovhura handbag yangu ndikabva ndazofind out kuti mainge musina kana chinhu zvachose. Ndakavhunduka, gogo vaya vakabva vati, ko uri kuvhundukeiko, ko chiripi chinhu chandakakupa? Ndokubva ndavaudza gogo kuti gogo, ndichiuya pano handida kukuudzai chokwadi kuti inini ndine murume. Zvino murume wangu chinhu ichi akazosangana nacho, ndokubva azongochiburitsa pachena. Ndakatosvikawo akatotsamwa. Vaya vakabva vazoti, iwewe watova nechikwambo, chinhu chako ichi chapanduka chatova chikwambo. Ndikabva ndati, saka gogo ndoita sei? Vakabva vati, tichatoita murume wako kuti ange achizovafuza. Ndikati gogo, izvozvo handizvikwanise kuti ndinge ndichiita murume wangu kuti ange achizovafuza. Vakabva vati, kana waramba kuti murume wako ange achizoita fuza, zvonoreva kuti iwewe ndiwe uchazova fuza racho. Ndikabva ndati,
kana zvakadaro gogo chimuitai iye kuti ange achingova fuza racho. Ndipo murume wangu paakazotanga kushandisirwa mushonga nagogo ava vakatoita zvekupfungaidza chimwe chakaita chiruva so chinonhuhwirira. Vakati vapfungaidza chiruva chiya, then vakabva vati kwandiri ndinge ndichidanidzira zita remurume wangu. Murume wangu akabva azongoapia imomo mukamba katainge tiri ako kanoshandiswa nagogo ivavo kana vachibatsira vanhu vavo. Murume wangu akati aapia, vakabva vati nawo ndava kuda kuti unge uchishandura murume wako uyu kuti nayewo ange achizova murume wechikwambo chako ichi, nekuti chikwambo chako ichi pachakashanduka chakabva chazviita kachikwambo kemunhukadzi. Ende ndinoda kuti unge uchipa chikwambo chako ichi zita. Ndakabva ndazochipa chikwambo changu ichi zita. Pose pandinenge ndichida kuchidana ndinongoridza muridzo zvekare ndichidana zita racho chinobva chauya. Then murume wangu akabva pfungaidzwa nechiutsi cheruva iro rainge richipiswa nagogo vaya. Murume wangu ndokubva azonyangarika. Ndakazoti ndadzokera kumba mukomanashi, murume wangu ndakatongoona ava kutongobuda masiriri. Ndobva zvakatangira ipapo. Pari zvino murume wangu anoita like mwana uya anendereka, anongogara akaisa musoro pasaidi, ende musoro wake utori nenguva yekuti unenge uchibvunda kudai. Haachatokwanisa kana kumbokontrola musoro wake. Anokwanisa kungotanga kungodedera, kutanga pamutsipa apa zvichisvika kumusoro uku. Kana kutaura dzimwe nguva anoti kana achitaura anobva atanga kukakama. Kana akangotanga kukakama ndinobva ndatoziva kuti zvinenge zvava kutoda kutouya. Saka urwere uhu ndakabva ndanzi iye hama dzake urwere uhu havafaniri kuti vange vachizozviziva kuti ndo zvinoitika kwaari. Ndakabva ndazonzi chikwambo ichi icho mhiko dzacho ndedzekuti handifanire kuti ndinge ndichibuda muno munyika mandiri. Ende mari ndakabva ndazovimbiswa kuti mari ndichatanga kuita as long as icho chiri mudzimai wemurume wangu. Murume wangu ndakasoguma kurara naye a very long time ago. Kubva pandakaudzwa zvinhu izvi murume wangu paakatanga kurwara, ndakabva ndamhanya kumusha ndokubva ndatora vana, because vana vainge vagere nagogo vavo amai vakabereka murume wangu. Ndikabva ndati mama, ndafunga kuti tinge tichimbotora vana. Ndokubva ndazodzoka nevana kuno kujoni. Ndakati ndadzoka nevana kuno kujoni, murume ndokubva aita serious yaainge achiita. Mumba maingomuka muine mari iya ndiyo yandakabva ndazotora ndokubva ndazoenda kuTurkey for the first time ndikanohodha hembe dzangu. Now ndatova neboutique, ndine maboutiques angu maviri muno muprovince umo matinogara. Zimba ratinogara mukoma rakakurisa zvekuti ndinotoshaya kuti mamwe marooms ose awo tinomaisei. It is just a big empty house. Murume wangu iye anoshandiswa nekachidhoma aka. Kachidhoma aka pakanozouya iko kanozoti kana kapedza kurara nemurume wangu, inini ndinofanira kuti ndinge ndichizotora urume hwake ndichiudya. Ndinenge ndakatobata spoon because iye sikarudzi yake pakanenge kachiita bonde naye murume wangu sikarudzi yake inenge ichingotamba yoga kudai. So then urume hwake paya paunenge wava kubuda ndipo pandinobva ndazotora kamwe kandiro kuitira kuti urume hwacho hunge huchizoyerera huchinodonhera mukandiro ikako. Ndinobva ndazotora spuni yangu ndobva ndazotanga kudya urume uhu. Zvekare zvimwe zvandinoita ndezvekuti matsawira angu pamwe pavanoenda kuTurkey vachinondihodherawo kana riri juti ravo rekuti vange vachienda, hembe dzangu padzinouya mukomanashi, zvandinoita ndezvekuti ndinotora mari yelast customer, munhu uya anenge akapedzisira kutenga muboutique. Mari iyoyo ndinobva ndazoswera ndakaipfeka, ndakaita yekunamira pasikarudzi yangu. Ndinongotora kana kuti 50 rand ndobva ndangoiisa pasikarudzi yangu. Pedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu.
Hey, zvinotyisa hanzi the last money yandinenge ndatengesa ndisati ndaunza new stock, mari iyoyo ndinongotora kana 50 rand ndobva ndaiisa pasikarudzi yangu, ndinoswera ndakaipfeka. Mari iyoyo inenge ichindidanira mamwe macustomers kukuzonombora maspams muchidya nhaiva hanzvadzi. Yai, pakaipa ndo confession yavo iyo.